Tapi machallenges amasangana nawo pano pa police station. Yekunyepero 1 ZEC. Tapa na bana 5 kazi ballot era councilor ipo. Pati sisi ati pa gate kana 5 stage. Hatina mburona chipinda. Tapatangonzi ballot rauya rauya chimira em live. Pati ballot raja sito zeti ripo yeti. Pati manje zvakasangana kira ndizvubva pana bana 2 AM. Chero kauya mangwana tine tipana. Beti vango varitovhota kaizvozvo. Aiwa, totovhota. Takangomirira mukana wedu uchasvika. Hamene tivari kuita sei pakuvhota pacho. Ya privacy iri kuvhota. Because the constitution is a right, it's everyone's right to vote. Yeah. And you know that. I know. Yeah. Saka isusu have been deprived our right to vote kubva makuseni. Zviri pamutemo. Handi mutemo tinotanga nani? 7 and 7. Yeah, 7 a.m. Tichipedza nani? Na 7 p.m. Iko zvinonzi 8. Ndoba kutanga kuvhota ndokunga pangobuda munhu wano wangozviona uyu hapana vanhu vakawanda pana pana vanhu ma-thousands 5 past 8 hapana vanhutanga kuvhamawanisa mari but hazvisine zvedu semayouth ane gwara ari kuziva zvaari kuda hatisi kubva pano tisina kudii vhota mapedza kuvhota ndeapi machallenges kana kuti matambudziko amasangana nawo matambudziko atasangana nawo ndekuti taswera tabva kuma7 o'clock nadatosvika panapa tisvika kuti tivhote tikanzi kune maballot papers akati auya saka taakumbomirira saka tamirira zuva rese takamirira tikatozombodzokera kumba taakunzwa nzara ndokubva tazodzokazve nokusvikomirirazve saka taomerwa zvakanyanya taomerwa zvakanyanya taifunga kuti tinongosvika ona 7 tovhota tobva tadzokera zvino hazvatitorera nguva yakareba kuzosvika tivhote usiku wakadai ndozvationera izvozvo orit metabasa atenda.